Ndichikutambirai zvekare pano paHatsikirare 263 pano pachange ichikuzivisai manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munye 1 pa this YouTube channel, subscribe mahara wetena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manyuzi updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiona manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadika ndakumbokudzoserai kumashure ndotanenda kuisirai video raBlessed Geza and ndobva ndazorova recent update zvaitika. Tatione this video. Muri Zimbabwe ndadzoka ndini wenyu Comrade Blessed Geza kana kuti Bombshell. Takakutaurira kuti tiri varume veaction. Action matoiona yatotanga. Hatisi kudzokera kumashure. Right? Imwe zvikananga nemapolitical criminals. Sana nehunhu wenyu munopera. Right? Sana nehunhu wenyu. Right? Iri ndo rinonzi game redu manje. Right? Rokudya nemi zvatunzwa. Saka povu yeZimbabwe mazvionera. Ngatichisakanai muhwandu hwedu musi wa31 tichipedzisa basa tiri pamwe chete takabatana. Recent update ndofunga manzwa pavideo apa pavachitaura kuti zvatotanga. Video iri rakabuda nezuva manheru vaitaura kuti zvatanga, ende tabva tareceiva news muzuva ranhasi dzekuti imba yaBlessed Geza iri kusanyati yakabhombwa. Mbombero wakaitwa imba iyi zvikutonzi last week ndo pakatanga mawani aya yakatanga yapwanywa mawindo ende yakabva yapiswa nezuva manheru, zvinhu zvese zvakaparara zvaive mumba. Vadika ndokumbiroti zvodofika comment section insahatirari ndafunga kukutizai, but vanhu vane mutauro nekuda kwezvinhu zvaitika. Much love.